Icho. Ana kana tuikara foro. Chineke. That was already. Zvaendwa. Zvaendwa. Ino kaone Nigeria kuno kugwesa wani. Zvaendwa. Zvaendwa zvamere. Icho kwache. And Osimhen asata tombogwesa. Osimhen cheche asata agwesa. Zvaendwa. Abo ndikuda kuti zvaendwa. Amani Nigeria notamba mana. Aba muna nesapota Angola ndizoti muna nesapota Angola. Angola nesapota Angola ishiri. Angola nesapota kwani why? So, ishiri pa TV yani. It is pa TV yani. Ah ndoza. Aye wakanzi auye uzoona bora pa TV yani. Ngondi dzoti English iri. Shiri nitenga TV. Ah mujama ndezve bora. Aye wapana kanticha uzo ma nice says yangu. Mujama ndi ndezve bora. Asi izvi zvangu kana unotika ma business ishiri. Sina nizvi zvangu ma snacks angwa. Im TV yangu chireka ndikutaurire wangu. Ndikanga kutaure. I TV haisi yedu. Ndeyangu. Unzo. And iwewe ahuve zvokana rumwe chitotora selfie ne TV because ahusi kuzombova kwaiona and ndokuona munhu uchazona kubara mumba mangu nekuti Angola yachiyo yachiyo sauruti shiri ndirishiri nini iwe iwe tunoza kuona afukonere nekuti mukusaputira matimu akatapo ayo but kana usina TV ka ukwanzi kuti iwe wakuda kutonyangana pa TV yangu but ndiro kazvinzvati ayo iwe unomona uchausi aucha those boys been to be a jira man. Those are not fair play. But still, what are you doing? I need to go to work. I was like, I'm going to DStv. DStv streaming guy. Zvakura kuti kungo ndakango create account yangu ndobva nda download the application ndikaselecta package yandiri kuda ndochiza payment method whether ndoda kubhadhira ipapo zvewe kuti une Mastercard account nechi kana kungoenda kwagara kunongobhadhura DS kumabank kunona mukuru kwese igogo ndoselecta all the packages andoda yega isipo pa application apa highlight but mamwe mapakeji yese aripo maprogram ese amune mchiona pa TV ya ini ndinokwanisa kuita se ndokwanisa mamapa and ndika download application pa TV ye DStv ndinenge ndichiona futi content ipa. Hello. Saka ini ndirikuti kana zvinhu tanga tambouya. Saka yotaura kuti uzopedza TV yangu pana paiwo chizokunzwa. Wadikuona pa public as well. Aiwa, iye mberi nyeyo kuti tizongoseka nawo. Handiti, yekungotiwo kana mumobora nonakidza muchisekana. Usazvimbira kuti ndinofambira nechi technology. Tongoitawo ze streaming. Tangoti dei pa TV yangu. Kuti tiwane kukuseka. Hezvo yaro wangola. Hona izvaya. Yazvava. Chanzwa.